Lion of Judah, Alvin Assassin, Boko Jemboko, the Hitman Killer. What you say? Baba na mai wakaida 650 hama to vatandi uri chupiti namo ya vatandi isa marikiti ndatuwa makiti M3 amazakandiramba namo vayauya amazakandiramba namo vayauya amazakandiramba namo vayauya ndakatamdzika namo vayauya amazakandiramba namo vayauya amazakandiramba namo vayauya amazakandiramba namo vayauya ndakatamdzika namo vayauya ndadosara futi kandidornerera hapana futi kana wekuchemera pila ratorira hapana wekuzembera eni kana futi wekuchemera wanongonditi uyo futi ngezvechamba akadhakwa uyo ngezvemhamba imwe munhu wese kundiramba ati maguka futi saka ini ndatotsvimba namo vayauya amazakandiramba namo vayauya amazakandiramba namo vayauya ndakatamdzika namo vayauya amazakandiramba namo vayauya amazakandiramba namo vayauya amazakandiramba namo vayauya ndakatamdzika namo vayauya ndongogaya waberekile muripo namo yacho yandirowa mablo upenyu uyu layani itoriwo kurambwa nehamashuwa izvi hazvisipo yakandigarisa dhasa kugara mustiti kunjaze kunonga kubatsirwa nevanhu ndisina chekbata namo zvinhu zvakaoma hama dzakandiramba namo vayauya hama dzakandiramba namo vayauya hama dzakandiramba namo vayauya ndakatamdzika namo vayauya hama dzakandiramba namo vayauya hama dzakandiramba namo vayauya hama dzakandiramba namo vayauya ndakatamdzika namo vayauya ndadosara futi kandidornerera hapana futi kana wekuchemera pila ratorira hapana wekuzembera eni kana futi wekuchemera wanongonditi uyo futi ngezvechamba akadhakwa uyo ngezvemhamba imwe munhu wese kundiramba ati maguka futi saka ini ndatotsvimba namo vayauya hama dzakandiramba namo vayauya hama dzakandiramba namo vayauya ndakatamdzika namo vayauya hama dzakandiramba